I'm sorry, Manbo Mutasa, Changamit. I'm sorry, Makurukota Mam. Ndinoitwa Israel Nyabereka. Namkoma Ufred Nyabereka. Nawe atinayo de land. Yakamira yakati so. 1974 takamuvwa from kune Katiyo Estate. Pane factory ukatiyo hapo ndo papa ni mshawedu. Upani marinda na sekuru ebipa. Bata tabira kumiri wanyamkombe wanuziya Sabhuku. Ndo batauya kunogara munzvimbo ya Sabhuku marechere. Batapiwa pekugara. Tapiwa pekugara yanga iri yapapa kangobatikana pasina minda nokuti papa nevamwe vaigara. Sabhuku marechere wachibva vanga varipo vakuru vachibva vati kuna baba munorima kusaidhu. Ndichazotsanangura patakazoziva bhozi ndandi mwana mudiki ipapo. Munorima kusaidhu kunonzi kwakanyoka. Pane minda idambo iri negombo iri. Fast forward tapinda mukipi tachiori kwa Sabhuku marechere. Vakatipa kumwe kwekurima nekuti patairima kwakusabvumirwa nguva iyoyo. Vakatipa kumwe kumusoro pichana kudhuze nekipi kwekurima. Takuda mukipi takadzoka kunogara pataigara nekurima minda yatairima kudhara. Koita rimwe gombo rairimwa nababa nechekuzasi. Now baba paigara vamwe vaigara ipapo vaisamuzana munhu. Vakatitaurira tichingokura vakataura nhoroondo dzakawanda dzekunzvimbo ikoko. Uya kwakaita vanasanyabereka ikoko vatidzika kubva kumusoro kunoku. Vamwe vakatombogara musaidhi kuMozambique kumhiri kwaPfungwe. Baba vakatiudza kuti no, kana mazogara nzvimbo iyi yedu inobva apa kusvika apa. Ndo yatakapiwa kunoku kuti tirime. Ndakataura nasamuzana munhu vari pamusoro apo tikawirirana kuti tinoguma nepakati. Fast forward maybe 2 years ago takazoona pane tumwe tumba twaiswa mugombo redu. Ndobva tabvunzana kuti ndepani papa sirikugara munhu. Later tazonzwa kuti pakavakwa nemunhu anonzi Chehuori, tinomuziva mukwambo wedu. But anga asirikugara ipapo. Tikatombotora Manbo chikomba tikaenda nawe ipapo. Tikati tiri kuona pane munhu Chehuori arunzi ndiye ane tumba twakabva tichikuziva kuti akapiwa naye. Manbo akati ndichabvunza Chehuori kuti ndinosangana naye. Manbo so Chehuori manai. So ifunga tati ngatitange sisi tatagara tichabuisa tida kutovaka ikoko because kutakawanda hatichakwani kuwana usanyabereka. Taitoda kuti titovake zvinhu zvedu ikoko nekuita tumaprojects twedu. Saka ndobva tabuisa miti yedu kudyara miti. Ndopakauya vamwe baba vanoza Samutere wakati nzvimbo yangu. Fast forward takazoziya leta kuti vari kuti yangu wakati ndeye mwana wavo ari kunzifana. Relationship yacho we are not sure. But iwo mutereri mutatsiwo futi akauya munzvimbo tikatomubvunza kuti saka imimi makapiwa nani kuno. Tikanzi ndakapiwa naSanyakusuru. Ndobva along the way watodaidza mukoma wangu paSanyakusuru. Nyaya yacho ikambotaurwa bhidhana zvikati tichaenda kwaishe chikomba hazvina kuzoitika. Isu takakontinua tiri kuita zvatiri kuita taakutoisa fence. Waona taakuisa mapoe fence ndopawakaenda kunomangara kwaishe kuya uko. Ndobva tapiwa masamons ndobva nyaya yatongwa. So isu tiri kuti Sabhuku yedu ndiSamarechere. Pakatongwa nyaya vanonzi vafana ava vaiti ivo witness yavo inoziva kupiwa kwakaitwa nzvimbo ndiSanyatsuro Sabhuku Nyatsuro
saka isu Sabhuku Nyatsuro apinda papi kuno kwaMarisha mubvunzo. Zvadaro isu tiri kuti i-ancestral land yedu yatakanga they did not know each other, vanga vasingazivani. Anga achiripota kwaSabhuku Nyatsuro ndiye akauya ari witness yake yekuti ndiye anoziva. So saMarisha anozoti ndakwa munhu anonzi Fana, and I want to quote kuti izive kuti Fana uyu chitupa chake chikutaura kuti anobva mhino masvingo somewhere 27 or something 47. He's not wekumaNicaland kuno. So zvinoita here kuti Sabhuku edu adeprive vanhu masubjects ake achinotora umwe munhu abva somewhere kuti ndiye wanga kuti agare ipapo. Baba vangu aripo nana mai vari wapenyu. Yes, waipa dzimwe hama kuti mbori maku tinozviziva, but havana kusarenda kuti patova chevanhu ivavo. Vese vaimbouya vachipinda ipapo vaimboya temporary vachizo. Vana baba mina vangu nevamwe vabva kuMozambique, vakabva kuMozambique, vamwe naMozambique vakadzoka after 1998 vakatombopiwa kuti varimi. Vamwe vacho vakazounzwa navafana vachinzi mawitness, vaitouyawo vachiclaimwa kuti ai isusuwo tinoclaim palendi yacho. Zvatava vanhu vakazoya after 1980 after independence. Tikati goni kuipikisana nemi because hatizoti pamakazouya makapiwa nani and how did it happen. And imi mauya muchinzi muri mawitness. Saka muri kuwitnessa wekuya unoclaim land. Hamusi mawitness. Mozouyawo nenyaya yenyu kana mune nyaya yenyu. Ndo zvatakavataurira. Asi mutongo wakazouya uchiti Sabhuku ati ndakapa uyu. Ndoda kungodzokerera kuti munhu waari kuti akapa tikabudisa zvitupa zvedu panapa. Ini ndini marechera. Is it correct kuti marechera atideprive opa umwe munhu? Ini ndiripo. Even assuming kuti yanga isiri ancestral land, is it that easy kuti atore munhu abva uko oti ndiye wandapa? Wanambotaura uya Jivas akanzi awo akatumba akabvunzwa akawana Sanyatsuro. Sanyatsuro akati ndakamubvunza iwewe ndiwe wakapa uyu. Ndakamubvunza kuti iwewe ndoziva sei kuti wanga uripo legal. Akati zveshuwa ndakangoenda ndiri ndega neuyu. Sanyatsuro akati zvainge zvakanaka kuti iwewe munhu akakupawo iwewe bhozi hausiwe kunoko anga akakupa sei. And I wanted kuti zviende parecord kuti vanhu vacho vese vatakavadzana. As far as I'm concerned, unless they prove otherwise, vanhu vokwaSabhuku Nyatsuro. Land iyi iri mujurisdiction yaSabhuku vedu isusu saMarechera waakutiramba masi. Nyaya yangu. Ndombozwa yenyu. Muri kunapila against judgment ya ishi. Yes. Kana kuti muri kuya kuno yapila. Okay. Ko ndinofunza ufana wacho. Ndiri ufana wacho. Hausi mwana wacho. Aiwa. Ndiri fana wacho. Iyo lendo kapiwa nani? Lendi ndichitanga kusvika mulendi. Gara pesa. Ndisvika mune pane munhu aigarapo ainzi Jivas. Wakapiwa rini? Ndakapiwa lendi 2019 naJivas Manare. Papatori nedzimba dzake dzanga akatowakwa ipa kuti uzi twumba twacho semunhu anenge achindoshaya zapa pane twumba shuwa. Ndotwa ndakapiwa twumba tuyoto. Akati shamwari inini ndakupawo panapa. Asi ndakupa panapa enda kuna Sabhuku, obva wataurira Sabhuku, obvisa mutete. Wapedza kubvisa mutete wako, muchaenda futi ishe chikomba, mubvisa mutete. Zvaakandotaura ndo zvandakandoita 2019. Wakazoenda kwaSabhuku. Ndakaenda kwaSabhuku Nyatsuro. Ehe. Asilende yacho kwaSabhuku. Ipapo inini ndandichitorowo munyowani. Iri vile wakuziya. Ndakuziva manje ndiri kwaSabhuku Marechi. No, izwa ruto. Uyu madad no ruto nezvako. Andizi. Kana anga ari munhu ari genuine.
akagara panzvimbo zvepamutemo anoziva anga asiri munhu aisifana kuziva sabhuku wake munzvimbo yakawakira chigaro already ipapo ndo chinhu chekutanga chitori wrong kuti munhu anotaura kuti enda kwasabhuku muchina wako iwe uchigara mandorikanda wozienda unosunge kwasabhuku muchina wako. Why? It means iye madando acho something was not right mukugara make. Then the second thing dambudziko ranga rina sabhuku futi kuti sabhuku iyoyo munhu anoya kunopeya allegiance kwauri iwewe asi uchiziva kuti ndiye mboo dzako izvozezi because mubvunzo woti ukubvunza iyeyo ndiwo mubvunzo ndaifanira kubvunza iye kuti sei wakatambira chii muteti wemunhu iye asiri munhu mako. And according to this paper ndiye akaenda akanomira kwashechikomba as witness which is wrong. Kana akanomira saka kwashechikomba achiti ndini sabhuku ndakamupa uchipa area isiri under your jurisdiction uri kuti misrepresentation of facts. Hana anga asina locus, anga asina maruramiro ekuenda kumira sembo munzvimbo iri mujurisdiction yeumwe sabhuku isiri yake. Sabhuku ndorikanda woenda kumira kudare raishe mukana achipa umbowo hwekuti zveshuwa uyu lendi paari ndepake munzvimbo isiri yani yake. No, something is not right. Ende munhu kutotanga akatanga kukuvhara munhu akatanga kumisdirecta munhu akakusiya pamba pake because ndiye akatanga kumisdirecta iyo kuti enda uku usaende uku asachiziva kuti kwaunofanira kuenda ndi uku. Tobataizobvunza vamubvunze kuti sei akati enda uku usingaendi uku asi iye achiziva uku ndo kwaunofanira kuenda. Akanga achitizei? What was the problem? Plus munhu unoenda ega ndiye aifanira kuenda naye iye ndiye mugari wemotizoka angakutuma iwewe senje kuti enda kuna sabhuku unozvintrodusa asiende apakati iyo akakusara achiti aiwa mambo ndakatoenda naye Nyatsuro ndakatoenda nasamanhari wacho panasa Nyatsuro wacho ndati Nyatsuro uripi? Nyatsuro wacho uri? Nyatsuro ndiye asina kuuya anga ruziva parukwenzi ini ndinotoshanda ndinoziva area ndekutika ngapa 10 of ndichena kuenda pachisuko primary suko secondary tikuenda sagama pamashopa tobata dzike apo pane misha irapa ini Manbo tobata dzike apo panoita cave pana kupinda mukabridge takuta katangwira kuenda ukatiwa ati area mutova nezvaendepi yeuku ukabviro kuleft right kune karodi kuti mukatiwe pane karodi kanopota nekuseri kwemashopu tisakasvika ikokoko pane karodi kanopatiyo timusekata kanobuda nekuseri kwemashopu plus mambo da kuti nditaure chimwe chokwadi mubhuku imomo patitori pacho nanhasi masabhuku acho ega ari kutokana atichitoziva kuti sabhuku nzvimbo uyu ngeupi wega masabhuku kana masabhuku ari kukana imi pamakaenda kwaishe ishe wakati sabhuku kondia pandakazoenda kwasvika pazvoti sabhuku ndimari chii saka wakagadziswa saka honde yakagadziswa ishe ndiye anoziva kuti sabhuku apa ndiani nekuti unogumira papi ndatoenda kutaura kuti kwawakaendeswa kwese kwakuri wrong. So I am surprised now kuti sei ishe akachizopa judgment yekuti lendi yako iyo asi iye anoziva all these things zvinomira zvakadini kuti sabhuku wacho kutaura kuti auende kutaura kuti aiwa asiyepo ngeuyu asi iwewe akakupa lendi ndiye ari kuti handiye sabhuku wako. Saka then how did he legalize this allocation? Kana ari kuziva iyo kuti munhu akakupa handiye munhu aifanira kunge achikupa
Nyatsuro akazoti nyaya yashata akati inini nyaya iyi handishaigoni. Akati Wachaigoni ari yakaitanga. Inini nyaya iyi handishaikuriripa. Endai kune munhu anoziva. Ndopanda akazotoziva kuti Sabhuku wangu ndisamarisi. Ndopakati endai kuna Sabhuku anoziva nzvimbo. Ndakatongofunga kuti ndakutodzokera kuti ndipako mari yangu imutite ndakakupa. Ndakaona kuti hazvichaiti ndichaite violence. Ndichatoenda Manbo ndipa mari. Take on right now. Aukwanisi kuuza zvese. Kuti woruza mari yako imutete. Hazviiti. Because inini ndiri kuti iwewe nyaya iyi it's not between Sabhuku. When I explain, nyaya is not between Sabhuku. It's between iwewe nemhuri yekwani yekwenyabereka. Unaona? So kuti Sabhuku apa zvaanokubatsirai hapana, because Sabhuku they are only coming in as witnesses. Yekuti when this transaction was done, ndanga ndiripo. Kana kuti nyaya iyi lendi kutaura nezvayo ndinoiziva zveshuwa lendi ndekwani ndekwanyabereka. Ndo chete zvikudiwa che Sabhuku. Saka ini ndikuti kana yakazi area iri kwani kwamarechera anditi. Kana yakanzi iri kwamarechera area. Takuchiti isusu marechera anofanira kunge achitaurira manje marechera kuti marechera muridzi werendi sekuziva kwaunoita sewezori weSabhuku. Ndiani? Bambo, sumukai bambo. Ini ndinonzi Sabhuku chakanetsa marechera. Chakanetsa marechera. Nawe ndakaenda panzvimbo pacho pari kunetsa ipopa. Nawe iyi kunoku kwenyu Manbo Mutasa munoiziva, munayo, ndakauya nayo iko kunoku ndichitaura kuti bhuku rangu ravhurwa richipihwa Nyatsuro. Nanhasi iri mugiramu. Ndakapihwa judgment nemunyori wenyu yekuti bhuku nderamarechera. Saka judgment yangu ndakaenda nayo kwaishe Chikomba. Wakati forward judgment. Forward judgment. Default judgment is not forward judgment. Forced judgment. Akaita forced judgment ndiani? Munyori wenyu. What's munyori ndiye akaita forced judgment? Okay. So akaona forced judgment. Akani ndiri ngadzirisa kuti nikuti kana kuvhunza kuti ndizvo here zviri apa. Ipo kwandisi kuziva kuti zvazvako wakaitari wakatora danho. Anyway, isusu tiri kuti whether ifoti kana kuti ichii izvo hatinena. Isusu tiri kuti iye kana ari kuti iye ifoti ndiye achazotitaura kuti yakashata pano. Patizvo isusu takatopa mutombo maererano nekuona kwatakadii kwatakaita nekuziva kwatodii. Andakamuzwa ndikutaura here nzvimbo iyi handigari kuchisuko kai, asi handiri kutaura here nzvimbo yakamira sei. Saka ndimi manditaurira pamune makarora ndiri kufamba, ndosaka ndiri zvichifamba usiku. Izvozvo ndozviitira kuti musandinyepere mauya panapa mofunga kuti handiziva. Kana utori munzvimbo inonzi Mutasa, munozi Mutasa chete ndopaziva. Kana tofunga kuti handipazivi nokuchizvinyepera. Regai nditsanangure ndichiti takaenda panzvimbo pari kuvhurwa. Panzvimbo ipopa pane chirodhi, chidhasi rodhi chiripo. Ganuraiti muridzi wenzvimbo ndiani? Chidhasi rodhi ichi chaiganura kumafuro nekumaminda. Wananyabereka wane munda wavo unobva mudambo uchikwira mubanda woguma nechirodhi ichocho. Ndizvo zvawakapihwa nababa wangu waitaurirwa kuti kuguma nerodhi iyoyo
uku saidi rekumabvazuwa kwakumafuro. Saka pana vana mai wakazochema wese vanhu vandiri kutaurawo wakadzingwa kubva kukatiyo kambani yakushandisa nzvimbo iyoyo. Saka wese wakapigwa nzvimbo baba wangu inini waisirwa muganhu weipopa pachirodhi ichochi kuzi kumabvazuwa musaendeba kumafuro. Saka pane wakazochema wasina nepekuisa tumagwere waibva wagurirwa ndibaba wangu iro saidi rekumafuro racho riri kukompurenwa navananyabereka kuti ngekwedu. Waiti iwo wakapihwa ndimudhara Jeki muzanamombe. Mudhara Jeki muzanamombe wakadzingwawo kukatiyo achiuyawo. Waizoonepi nzvimbo yakakura zvakadaro kuti azopewo umwe munhu? Iye aine hama dzake, wana wake nehama dzake dzaakatadza kupa nzvimbo dzisina nzvimbo yakakwana, asi wakatadza kupa wozopa wekwanyabereka nzvimbo yacho iyoyo. Ende wekwanyabereka wakataurira ani kuti Jeke muzanamombe wakapa baba wedu apa? Wakataurira wakapihwa paminda saidi racho iroro. Wairima hawana kumbobvunzwa. Wakazoti kuadha uku kwakurimwa, wakazomboenda ikoyo wakubvumirwa nekambani. Saka nhasi uno wamiswa kurima kuadha uku ndipo wakudzoka kumaminda kwavo. Wekwanyabereka wakutaura kuti isango iri miti yakurisa handi minda yenyuba. Vana vako vakubhesa nekuadha. Saka vadzoka kumaminda avo nekuti wadzingwa kukamba. Chisina kwandiri chaita meaningless. Kwandiri chatoita meaningless. Pane zvomutaura. Nzvimbo haisi No. Chaita meaningless ka. Ndechekuti kana mutaura kuti vanhu vanga wakaenda now because adha yako warambidza kurima saka wakudzoka kuenda kwedu. What was the purpose of going to adha kana iwe wanga wagara muminda yako? Purpose yekuenda kuadha yanga iri yei kana iwe wanga wagara waine minda yawo kare? Waienda kwakaibva. Imimi ndiri kuwapindura. Imimi muri kupindura pfungwa dzenyu mimi dzamuri kufungira kuti ndorize. Ende hakuna alright. Pakaenda wamwe kuadha, wananyabereka wakaenda here kuadha? Wakaenda here kuadha? Awa munoziva sei kuti wakaenda? Regai ndikupe umwe wavo unopindura kuti mirai baba matiti munoziva imi. Ndini masumuka mukati mukuziva, saka titaurei zvamunoziva. Ko adha wazhinji wakaenda kutera maminda akaibva. Wazhinji wacho ndiko waigara wakazozvingwa. Munoziva mukona pane zvinotuzva mukona pane zvinotuzva munotaura zvakasiyana asi zvinyipa unga zvakadii zvakafanana. Izvo zvisina kufanana. Mati vanhu vakawanda wachitera minda yakaibva kuadha ndoko waidii futi kuadha? Ndiko waigara. Ndoko waidii futi? Waigara kare. Ndoko waidii? Apa hawana kusiya misha waigara imomo. Waienda korima kukamba misha waigara. Sabhuku vakagara pasi imi ndiya makudza Wherever. yes.
taigara kukatiwo takabva tadzinga kudzinga kwetakaitwa vatawira vatasvika kusabhuku samareshera vataonawo nzvimbo dzekugara tagara daro minda tanga tisinaba ndotatisina minda vatakatadzinza indoti tikapirwawo pekurima gore rinouya munhu bati apa usasarime badauri gore rinouya bva zvaramba zvakandidaro vatazoenda kuna baba mbune baba wavo Sabhuku wavo akashaika ndokwetakabva taenda tibva tasvika kuti baba tauya kokumbirawo chini pekuti tiisowo tumagwere hatina pekurima kubva shuwa baba uya samaresha bhaau bhaatibhandira panisigawo nambuyani nambuya mapingu pane stendi yemukomana ndopaakadii ndiye ane mugano nenini namai Eva dai kuti angasungwa akatora dzipo ari kuhomasa dai atouyawo kuyaati saka chakazotinetsa ndechekuona matemwa bhari ndikuona sanyabereka asi wese kana iwe mukomana wanotozviziva kuti munda uyu ngewani munda uyu ngeyedu inine maevha nambuya mapingu panapa stendi yemukomana chokwadi inini ndi kutogara chokwadi handidi kutaura zvekunyeva idi kariyo idi ndinopika nemwana wangu akafa anozita fadhu akafa inini munda wakabva kusvika kuita kutora ngechisimba kotema gwaro kwaotema gwaro riyeyo kazi kogumana kunge kwenda kubuda yese minda yedu vaiswa mukati zvaiswa mukati minda iyeyo vashandi vakabvunza kuti ini rini yese iyi munda wese wakadaro nzvimbo yese yakakura kudai so makaiona sei wakataura kuti akatengedziwa ndimurambiwa bheni saka nhasi wakuda kuti shungurudza ngawaenda wapiwe mari yako ukawakatengesa kwachoko ngawaenda wapiwe mari yako ndodatasimukira makauya rini panzvimbo nyaya takaenda kwa mambo pakaiswa pawakaisa mapou takataenda kwaishi makauya rini panzvimbo akakare andichangodzika ina nafunga kakare ngati kare zvikashaya makore manjidare rinonetseka chitupa changu ndinacho panapa Bambo, Sabhuku, vanhu vakavharina kukatiyo uku wakabva dai kuma 85 uyu mukomana wakasvika panzvimbo rini uyu wakagara mumasura wakaiswa ndiSabhuku saka tingabatanidza here makore ataura mbuya vachiti iyi nedzidzo yangu yakauya zuru ungaita umbowo hunobatanika here batanidzika here muDare kuti munhu akauya 2019 nemunhu asikachazivi kuti akauya rinipa zvinoenderana hazvipindirani izisi muno kana utodzora iti zviri simbo iwe ndoifana handiti uyu ndiani chakaitika ndeo muda wapi simbo kwese uyu ndiani woti zvakaitika ndiani uyu simbo thing haumuzi ndimbuya muda wapi vanotorimawo pasaidi pepamba pamba pandogara pacho pane munda ndo vanhu ndakatogurana navo wakauya rini pandakatopiwa nzvimbo ndatozi mugani unogumana muda wapi uku nchizawo biri rodi pandikwanyabereka uku ngogumana bheni ndozvapakaita pano ini nditori pakati padikidikiso but pawakazoya kwanyabereka uchidotora nzvimbo ka vakandohwina inini chete vabva vatorera wesi wana mbuya wana bheni vabvatorera because ndini ndakaenda kotomangara kwacho ndini ndakatoenda hazvirevo kuti munhu akatora mukadzi wemunhu muraini uno mukadzi weiswa ndizvo chaizvo iwe ukada kuti iwo uda kupinza vamwe vanhu vese mukati menyaya yebvunzo ukaenda kupoliticize vanhu vavayo wataura kuti ndikangorudza chete inini mese padzimba saka chihandei mondisapoti vamwe vachazini zvavakutaura vamwe vacho ndosaka kuona vanhu vachazino apa isu tutora nenyaya yemusha handitika tutora nenyaya yemusha handiti
mbuya wotaronga izvi munhu akawaka sei akawaka here pamba ausati kurapa ndobvunzwa dzakawaka here hawana kuwaka kuti zvisiri kuita sei izvo makadzingwa kukatiyo kwamamurugara muchirima nekugara apa hapana kuwakwa saka izvi murugare ambuya handina kugara murugara mubhuku baba ndati murugare because pamunda pacho pamunti next door yenyu hapana kuwakwa hamupoba muri kutaura ringe pamunda uyu handiti uyu achi next door ndimi handiti akati akataura kuti mugano uku kuna mbuya uku apa usabate pamunda unge wambuya handiti imi mati kubva 19 chii mama apa handiti ndobva mati madzingwa kukatiyo kwamamuri kugara nekurima handiti vandachibvunzwa kuti zvomadzingwa kukatiyo kwamamuri kugara nekurima kubva maendepi kwamuri kugara makunditi makawaka ndogara muvhireji momuruti ndati muri kugarepi kubva pamadzingwa kukatiyo amwe mune musha wenyu ambuya bukurani ramareshera sabhuku wedu tinawo mapoa akabva ati sitendere mukomana pane mukomana ari kuda kwekutanga isusu tiri nairo nyaya irikubvunzwa ndei kubva kwamakaita kukatiyo muchiuya mubhuku marechera makawakira kupi takawakira kana kuti regai nditi pamakawakira ndo pane munda wenyu here hatina munda baba takawakira pacho panga pasina munda saka takazoenda kowakirwa munda dzimba handiko kune dzimba dziri kwadzo muona zvita muona pamwe zvarudzo rwesabhuku taraichuka mukana kusapota vanhu zvisizvo dzimba dziri kwadzo dzirai musha uri kwawo saka sei musha neminda zvakaseparetwa vadi kugara imba yacho yanga iri shoma saka takangoona pekugara apa takazopiwawo bhoche rekuti kuminda murefu here nekuti kuminda murefu kazvo kunoti dzinokwadzadzirana minda kwayo minda kwayo kwedu uko kwesoko maminda ari kwawo misha iri kwayo uya minda saka uya minda sei munda uyakawaka munda saka awaka sei munda because uyi next door yeminda haisi next door yembaba inext door yeminda saka naoni mutemo asei iya kugara kuminda kana nokuti mutemo wenyu wekuti munda kugara sei yagara yega kuminda kune wamwe wane saka haisiri mutemo kumunda handisiri ndega pandine nestido yangu notozopedza adorone musha wake pei adorone musha wake andongosha wake mari yekuti asvikawo panapa bati ndiyo umwe akatopindwa mucrossfire yacho then akapiwa kana sabhuku beni wakapiwa ndiani wakapiwa ndisabhuku marechera sabhuku marechera ani baba wangu mamuripo handinozviziva haiwa titi izvozvo pakudara kuti azindozviziva kuti baba wangu ndatiwanga uripo here sesipo kwese ndandisipo handandisipo ndakandisipo manga musipo saka namba musipo hapana zvamunoziva simbo uyu mbuya akakuwana wakapiwa ndibaba wangu mamuripo ndakandisipo saka matoro ekutakurwa kuzi hande mweche witness munoita witness yei kana pakaitwa allocation yelendi vanhu vachibva ukatiyo mamusipo
Saka shamuku yako inesa chii. Baba wangu ndiyo wakazonditaurira kuti ningi naningi. Bamu. Munhu arara pamubhedha akufa. Anoita zvese zvese. Anga achiyasirwa. Bambo. Mukumbiri andinga musimunyaya kai. Imuri witness kai. Imwe support. Imuri witness kai. Mati ayo. Kana wasvika penyuka itoro nyaya yenyu imwe yako makaro nyaya yenyu nayi iyo nyaya yatina nhasi ndeyeuyu neuyu nemuri vanyabiri yenyu yasati yasvika Mambo urire zvitengesa mbuya oraiti mbuya saka imi makuudzai kunondiya akuudzai kunondiyana yebhazi akuti handi ikunyaya ndiyana abhadhara mari yebhazi ndiyemugomana atizo abaibwe kuti minda yake musha wake utenderedzwa kwawakaita aiwa kutemudhawo musha wake utenderedzwa kwawakaita mapo akaenda kopindawo kumunda kwangu kufunda kwamaizeo Imini Sabhuku, mchana Sabhuku ndiano hii. Sabhuku, nchiona Sabhuku, tingore Muna muri hamane hama. Akisiri hamane hama. Imini muna munume. Mune mwamuno. Kudaya tori atozana. Saka mamira sinji. Damira kuya kukozwa zvevimwe, ndoita sei. Saka musimwezoni. Saka muri ndipena usosi. Asini ni mshado nao. Israeli inaweza kuya mnomanya pia. Mnomanya msamanya. Musabate chungu. Musamanya. Munozwa isu zateta ya mumbuya asi tukupomesereka zvanga sei. Isu tosvika pachokwadi chekutize kuti chokwadi nyaya yenza apa inogadzirika sei. Tusaka mukuna tokutsvaka ndo basa redare ndikubvisa kubvutsa kudaro. Musambogumbuke pautazida bvudzirwe hai. Wozita nobvunza kuti zokuti akapiwa munda pakati penyu nemurume wenyu mimi. Akapiwa munda ndiani? Kana ari baba ari akapiwa munda, it means kuti baba ndiye akanongedzerwa chii mugano wemunda. Imimi mugano wemunda hamuzi. Andizvere gogo. Ayo ndakapedza watipa mugano ndinotouziva. Mugano ndinouziva ndakati Sabhuku anga ndinyepere nababa kuti mugano ndio. Anyway, akakupekere Sabhuku ndeuyu. Baba wavo akashaika. Baba wavo mukuru. Okay. Mwanga ndibuba mapekero ndani. Mai mdzedze arugwara akaradzikwa ariwa. Umwe kuti ndani. Wamwe wacho wana muya. Baba hapana. What is it? Baba wari kubasa. Anyway, imi mati makaeni? Ndakasvika 2019. Imi makapiwa lini? Kuma 85. Kuwana wakadzingwa lini kuchikatini? Baba vakatadza kutaura kuti vanhu vakadzingwa mukatiyo gore rakati rikazovaisa uko. Asi wozokutaurai kuti vanhu vadakaisa patika katiyo vanhu vana kudzingwa ma74 72 ndewekutanga pane wekutanga newechipiri. Wechipiri ndo we74 ndiwo wakazodzinga mumashure because after independence hakuna munhu akadzingwa mukati.
vanhu vaitodzokera not kudzingwa. Saka wenyu vamutaura wa85 ndowapi? Pamakadzingoka tiyo mune here kumwe kwamakamboenda muhamazochidzoka kuyako? tiri kulima muda imoyo chigara iko baba papita wakaitoka pachuka hapana pangu petakambotama pachieni mubvunzo unodzoka mbuya kuti baba uri imweni matumwa komirira musha here kana kuti muri musha? ndatumwa komirira babati handina ngatamukana pandichapinda kune baba wari kumbuyo wachakuita saka mamiro sei vandorudo wachifana ikaenda izini kana isina kupera badini. Alright, it's okay. No, pakanaka. Right. You want to get it on that. Tine kwa uzwe kwa ni? Zuda inini? Ayo, inini zangu itu. Neimwe yacho yemkomana uya ngaudondisa uyo. Itu zangu. Saka inini ndinoona kuti iyi ndoti mamasvika iyi ngatiti chitatu chitatu ndendiri mamandi ndobva ndapfuura neiko kuchisuku iko ndokupaona iko saka ndatsanga nechitatu pamunyika nanaino kumaseni babangu vari ndatsanga neiko chitatu nanaino ndamutaura samushanya asareke andi